Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Yes, of course I want to confirm with you mukoma kuti kumaDuke and Slay ndinoenda izvozvi pane imwe yakabva mukuitwa ndainge ndiriko ikoko. Saka ikoko mukoma ndinoenda ndichinotsvaka mbinga, even though ndiri mukadzi but ndinenge ndichitsvakawo mbinga dzechikadzi idzo dzinenge dziine mari. Kuna vamwe vakadzi vaya vanenge vari lonely and vanenge vari rich. Saka ini ndinodanana nemablessers, mashuga mama, even though ndiri munhukadzi ndo vanotondichengeta ivavo. Saka pandiri ndine mweya wemanjuzu. Mukadzi wose uyo wandinenge ndichinzwa kuda, kana ndikangomutarisa, kana ndikangomuchonya, even ndikangoenda ndikangonomira padhuze naye, ndine dzimwe nzira dzekuti kana ndikamubata nadzo mukadzi iyeye anotogumisidzira atova nemafeelings kwandiri, kunyangwe zviri zvinhu zvaanenge asingafariri, but anenge achiti kana akangondifunga so kana murume wake anenge achitonzwa achitomuvenga kutomusema. Saka izvi zvinokonzereswa nenjuzu iyo iri pandiri. Mukoma Nashe, ininiwo ndigere muno muHarare. Ndakangokurawo ndichigara nagogo vangu. Saka gogo vangu vainge vari n'anga, uye zvekare mukurapa kwavo kwavainge vachiita vaishandisa manjuzu. Saka gogo ivo vainge vasingaudzi hama dzavo chokwadi kuti vainge vakaita zvekutengera njuzu iyi. Vakaenda kuMozambique gogo ndokubva vachizonotenga njuzu. Vakazondiudza zvose izvi mukoma. Ipapo njuzu yavo payakatanga kuvanetsa. Saka pavakatenga njuzu havana kuitenga nekuti vainge vachida kungoita zvekurapa chete. Gogo vangu mukoma ivo vainge vachishanda pahotel apo pavainge vachiriwo musikana wechidiki, zvekare vachizonosangana nasekuru vainge vachishanda pahotel. Vachishanda pahotel kudaro vainge vachidanana nevarungu. Saka kuti vange vachikwanisa kukwezva varungu uye zvekare nevamwe vanhurume vatema vanenge vaine mari dzavo. Saka kuti vange vachikwanisa kukwezva vanhu ava vaifanira kuti vange vachizoshandisa mishonga yakaita semishonga iyoyo iyo yavainge vachishandisa zvekare nenjuzu yavakaenda vakanotenga kuMozambique. Saka gogo vakandiudza kuti kuMozambique anzi pavakanoita mhiko idzodzo vakaenda pane rimwe dhamu. Saka padhamu ipapo paigara pachitorwa vanhu nenjuzu. Saka njuzu iyo igere pandiri haisi njuzu like original. Munozviziva here kuti njuzu ingirozi dzakanaka dzakadonha kubva kudenga. Saka dzadonha kubva kudenga njuzu idzi, sezvandakaudzwa nagogo vangu, hanzi njuzu idzi dzakabva dzachizotanga kurarama nevanhu ende dzainge dziine moyo wakanaka, dzakangobatanidzirwawo dzikanzi dzine moyo wakaipa. Asi idzo njuzu idzi dzakangoburuka dzikatanga kugara nevanhu nekuti ndo zvadzainge dzasarudza kuti dzinge dzichigara nevanhu dzisingaiti zvakaipa kana kuita zvimwe zvainge zvichiitwa nedzimwe ngirozi idzo dzakazova madhimoni. Saka njuzu idzi dzakabva dzachizotanga kugara mumvura, mvura yaNoa payakazouya. Ngirozi idzi sezvo dzainge dzajaira kurarama mumvura sehove, dzakangoshanduka dzikazova sehove. Ndokusaka dzichishanduka dzombova munhu, dzimwe nguva dzomboita hove. Ndo zvandakaudzwa izvozvo nagogo kuti idzo njuzu pachezvadzo, njuzu chaidzo, ngirozi, njuzu dzechokwadi, noti vanhu vaya vanozotorwa nenjuzu kana kuti vanofira mumvura vanoshanduka zvekare vozoita njuzu, vanenge voraramira vari mumvura. Ndivo avo vanozonzi njuzu dzisina kuchena kana kuti dzakaipa. Njuzu chaidzo dzechokwadi, ngirozi chaidzo, dzinoteverera mafamilies kubva kare nakare, kubva zvadzakaburuka dzichibva kudenga. Dzine madzinza awo
dzainge dzichiraramisana nawo, saka dzinongoteverera madzinza acho iwawo, sezvo muchiziva kuti madzinza haaparari, saka dzinenge dzichingoteverera ndonjuzu dzechokwadi idzodzo, kuti paya panozvarwa mwana wemudzinza imomo dzinosarudza kana dzichida dzobva dzazouya dzobva dzachizotanga kufambidzana naye ndiye munhu anenge aine njuzu yechokwadi yaanenge asina kutengera. Ende njuzu dzakadaro hadziwanikwi zvekumhanya. Vazhinji vamunongoona ava vanenge vachiti vanenge vaine manjuzu anenge ari mamwe manjuzu aya ekuti umwe munhu wedzinza anenge akaita zvekutengera njuzu. Saka njuzu iyi inenge ichifanira kuti kana kuri kunzi munhu uyo anenge akaitenga kana afa yobva yachizodzokera mumvura umo mainenge yakatarirwa naMwari kuti ndo maichange ichizogara mumvura, asi iyo inenge isingadi kudzokera kumvura, saka inozongoramba iri mumudzinza imomo ichipa vanhu vemudzinza imomo maropafadzo, varume kana kuti zvimwe zvipo zvakati siyanei, kuti vanhu varambe vachingoipembedza nekungoirumbidza njuzu yacho iyoyo. Saka Manashi ndo zvandakaudzwa nakuko vangu izvozvo, vakanditi sezvo ivo vainge vachiita zvekudanana nevarume vane mari ende painge pachitodiwa njuzu, nekuti haukwanisi kungofambidzana nembinga iwewe usina manjuzu anenge ari pauri. Kutoti unge uchitonzi wadanana nembinga unofanira kutoti unge uchitova uine manjuzu awo anenge ari pauri. Saka gogo vanoti vakaendeswa pane rimwe dziva ndokubva vachizomutsa umwe uyo akaferamo mumvura, ndiye uyo anotsvaka ainge achivatsvakira varume zvekare, ndiye anonditsvakirawo mbinga dzechikadzi. Saka kwandakaona kuri easy because vakadzi kashoma kuti unge uchisangana nembinga yechikadzi mumabhawa, because mukadzi kana achinzi anonwa doro anowanzokunwira doro pamba pake kana kuti aine mafriends ake. Ukaona vakadzi vaya vanonzi vanopinda mumabhawa nyange mumaclubs anenge atoriwo mahure anenge atori pakutotsvakawo maclients. It is very rare kuti ungasangana nemukadzi angori wealthy anenge ari wealthy and lonely mumabhawa. Izvozvo handisati ndakambozviona. Saka ipapapa panenge pachitoitwa iwawo Duke and Slay, isu vamwe mukoma tinenge tiine mashavi emanjuzu tinotofara, because ndipo patinokwanisa kusanganawo nevakadzi vakasiyana siyana, mostly vanenge vari lonely, vamwe vanenge vachitonamata but vari lonely, vasingabatwi zvakanaka kana kuti vasingapiwi nguva nevarume vavo. Saka ndo vatinenge tichitsvaka ivavo. Saka inenge itori open field hunting season chaiyo. Kana ukaendako wakanyatsokuzora mafuta ako echivanhu awo anodaidza vamwe vanhukadzi, unobva ikoko uine kana mbinga 4-5 idzo dzinenge dzatokupfimba. Ndo zvinondiraramisa mukoma. Upenyu hwandinorarama ka muno muZimbabwe hamukambofungidziri kuti ndiri muno muzimu. Kana ndikakutumidzirai mapictures angu munotofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kuAmerica. Ndine umwe mukadzi uyo akanditengera motikari. She is married mukoma. Ndakamupa rudo kusvika achizonditengera motikari. Saka chandiunza pano inhau iyo iri kuramba ichingotaurwa yeMaduke and Slay. Iniwo ndikuda kungotaurawo ininiwo zvandinoita nezvandakaita. Saka mukomanashi mukuvhima kwangu kwandinenge ndichiita mbinga dzangu dzechikadzi ndainyatsosvaya kuti ndovawana kopi vakadzi vane mari dzavo, because pamaFacebook ndaimboedza but vamwe vacho vanogomisidzira vazokubloka because zvinenge zvichida physical connection, because izvi zvekudownloada mapictures emumwe munhu obva waenda nawo obva wachizonopira kumadziva zvinoshanda dzimwe nguva but zvinenge zvichiti netsei, zvinoda muchinyatsoita physical connection. Saka pandakanzwa kuchitaurwa nyaya idzi dzemawomen gathering ndakafara chaizvo. Ndakaenda nemafriends angu because ndine mafriends angu 8 awo andinofamba nawo, ivowo zvekare vanoita zvemanjuzu zvekare. Saka tinongofamba tiri 8 kudaro. Saka takabva tachizoenda kuDuke and Slay kuya mukoma. Ndakafara zvisingaite. Ndaita kumove from one place to another ndichingotaura nembinga chete, ende zvekare ndainge ndichitopiwa macontacts. Ndainyatsokutsvaka vaya vanenge vari vechikuru vanenge vachiratidza kuti vane mari dzavo, ndo vandainge ndichitaura navo. Ndakazora mafuta iwawo anogadzirwa nevasikana vekumvura. Mafuta iwawo kana ukamazora
any woman kana kuti any man that you want, does not matter kuti munhu anonamata kana kuti haanamati, sezvo ari mafuta akagadzirwa pasi pegungwa. Hakuna simba mukoma rinokwanisa kumakurira mafuta iwawo. Anodhura ende anonetsa kuti unge uchimawana mafuta iwawo. Saka ndingori nekabhodhoro kadiki diki ako kandakapiwa neimwe n'anga yekuTanzania pandakamboenda kuvacation kuTanzania, ndikabva ndachizopiwa mafuta iwawo. So mukoma nashe ndainge ndakazora mafuta angu mukufamba kwandainge ndichitaura nevakadzi ava, dzandainge ndichiti idzi ndombinga mukoma. Pavakadzi vose avo vandakataura navo hakuna kana akandijamuka. Ndichitaura nemi kudai so I have several relationships ende vose vari kundipa mari ende ndakavadzidzisa zvakati wandei, zvimwe zvavainge vasina kana kutombojairira, zvavainge vasingatozivi. Saka vazhinji vacho mukoma vava kutonzwa vasingadi varume vavo, but I just encourage them kuti vange vachingogara nevarume vavo because ini ndinenge ndichida mari, ende kuti vange vachiwana mari vamwe vacho vanotowana mari through varume vavo because vakatororwawo nembinga. Ndo confession yangu iyo yandiunza pano. Ndo mukangonzwa zvikanzi kunenge kuine a women's gathering, ini ndinowanikwa ndiripo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi gogo vavo ivo vakazombopedza dzinza because njuzu iyi hanzi yakazombovatsamwira. Hanzi gogo vavo vaitombova nedzimwe nguva dzekuti vaita sekunge vanorasika njere nekuda kwekuti njuzu yavo yainge yakavatsamwira. Hanzi pane mhiko idzo dzavainge vakatadza kuita, mhiko idzodzo ikabva yachizotsamwa, hanzi ikabva yachizotanga kuuraya. Ende ivo vari kuti hanzi njuzu hanzi inoti kana ikatsamwa inenge yatsamwa ende inouraya, inenge ichingodzipa. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Iniwo ndiri mudzimai, ndine makore 40 years ekuberekwa. Vabereki vangu vakafa vakandivenga because ndakaramba kuroorwa neumwe mwana uyo ainge ari mukuru wechurch. Zita rechurch handichatauri zvangu, but it was a Pentecostal church. Mukoma nashe chakaita kuti ndinge ndichizoramba kuroorwa naye even though ainge achida kutondiroora zvekare nekuzochata. Pavabereki vangu vainge vachitofara because vainge vari varombo. Ndakazomitiswa neumwewo mukomana ainge asina kana chaainge ainacho. Nazvino mukoma tiri vanhu vanongozvitamburirawo havo, but chakaitika mukoma ndechekuti ane nyaya yaakandiunza. Chazondiunza pano mukoma kuti ndinge ndichizokuudzai nyaya iyi inhau yeizvo zvaakandiudza, uye zvekare nenyaya iyo yakazoitika kuchitungwiza accident iya apo pari kunzi pakafa vanhu muaccident. Saka akandiudza a similar story. Vabereki vake ivo vainge vaine makombi uye zvekare vainge vaine mabhazi. Akandiudza kuti vanofanira kuti vange vachichekeresa vanhu each and every year. Kombi yavo kana kuti bhazi mukoma, it's either bhazi raikwanisa kungodhuma munhu kana kuti kombi yaikwanisa kungoita accident pobva patofiwa. Hanzi ndo zvainge zvichiita kuti vabereki vake vange vachiita mari. Ipapo achindiudza mukoma, bhazi ravo rakangotsika munhu murengi, munhu yeye akatofa mukoma. Ameno kuti driver akakanganwa here kusiya aisa bhazi mumabreak kana kuti mumagiya, ndokubva bhazi iri razongofamba ende harina kufamba zvakaenda kure. Ende painge paine umwe murume uyo ainge akamira kumberi kwaro bhazi akagara pabhamba paya. Saka bhazi iri rakangofamba ndokubva ratomutsika rikatomira mukoma. Saka iye paakandiudza nyaya iyoyo ndakabva ndamuramba ini. Vabereki vangu vakatsamwa. Handina kukwanisa kuti ndige ndichivaudza because akazondiudza kuti kana ukaudza vabereki vako vose vari kuzofa. Ende zvechokwadi pandakada kuudza amai vangu vakatotanga kutobuda mututu. Ndakagara navo apo pavainge vabva mukundirova vachinditi sei uri kuramba kuroorwa iwe. Saka ndakabva ndachizoti mama mirai garai pasi ndinge ndichikuudzai. Saka takagara pasi kudaro
ndava kuda kuvaudza amai vangu vakatanga kubuda mututu. Vakabuda mututu ndingangoti vakazadza ndingati maybe 5 liters neropa rainge richibuda mumunhu mavo. Ndokubva ndaregedza kuzovaudza ndikaona kuti zvandainge ndakaudzwa neboyfriend yangu chainge chiri chokwadi. Mukomana chandakazongomitiswawo neumwewo mukomana kuti vabereki vangu vasaramba vachingondirova because sababa vangu vaingoti vachingobva kubasa vaiti kana vakangonditarisa so vobva varidza tsamwa vobva vatotanga kutondirova because vaitotarisirawo kuti kana kuri kunze ndikaroorwawo nemwana uyu vakuru vekuchechi kwedu ndiko kuzotobuda munhamo kwavo kwavainge vachazotoita ikoko, asi hazvina kuzoita saizvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Saka pandakaverenga nyaya iyoyo mukoma ndakanzwa ndichimerera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndingadai ndakaroorwa ini nemurume ane mari, asi kutambudzika kwese uko kwandinoita ndinoti kana ndikatarisa murume wangu ndinofara kwazvo because nenhamo yedu kunyange zvikanzi zvinenge zvakaoma zvinenge but tinorarama upenyu hwedu tichiziva kuti hatina urombo, mari yedu haisi yeropa. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Mukoma nache ndiri mudzimai ndine makore 18 years kuberekwa. Baba ava vandiri kudanana navo ivo vane 57 years old. Nai zvinoita here kuvada? Ndinovada but ndinonzwa ndichinyara ini. Hakuna kana anozviziva kuti ndiri kufambidzana navo baba ava. Baba ava mukoma vane vana vavo 7. Vana vavo ava mukoma vose mukoma vakuru kwandiri. Saka ndoda kungobvunzawo kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisa sei, vakaita vana nevakadzi vakasiyana. Saka chandiunza pano inhau yekuti ndodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndodiko ndobvuma here kugara navo baba ava but ndinonyara manje kuzosekwa nemafriends angu zvekare. Kana tichitofamba vanhu vanotofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kutofamba nababa vangu. Zvimari vanazvo havo. He is not like rich but mari vanayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi age difference iyo zvinobuda here naye mukoma? Hanzi kana ndichifamba navo vanhu vanofungidzira kuti ndiri kufamba nababa vangu. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo vanenge vachida kuti vange vachizobatsira neinternal testing yeapplication yedu, you can come to my inbox very soon. Ichazoita public, anyone will be able to download. Asi tisati takwanisa kupiwa option yekuti tinge tichizova available on Play Store. Panenge pachidiwa human testers so that vange vachizoona veku Play Store kuti zvechokwadi application inofunctiona zvakanaka. Zvekare ndo mukana wavanenge vakupa wekuti unge uchita polish up the app. Saka I am asking kuti munge muchizoya kuinbox kwangu, then ndobva ndachizokuedai to the list of testers so that we can get this application of ours up and running. Tinge tichizokupakurirai maconfessions aya awo amunogara muchiti munoda maconfessions ekuti munenge musingaoni zviso zvevanhu, at least muchingoona title zvekare nepicture. Zvekare pane advantage yekuti vana haidi ava vamunozonzwa nyaya dzavo, vana haidi ava vanenge vachikwanisa kungononyora maconfessions avo ikoko sahaidi, then imimiwo munokwanisa kuzoposta sana haidi zvekare, meaning kuti everyone will be anonymous. Vanenge vachida kuzoita sign in tichazoisa option yekuzoita sign in. Uye zvekare nekufamba kwenguva application yedu iyi kana kuri kunzi zvikabuda zvakanaka, then tichazova neoption yekuti you'll be able to upload mavideos, mareels sezvatinongoita kuna TikTok. So let us grow this platform. Zvekare mune mamwe mafeatures awo andakahaida arimo mukati meapplication awo atichazoita live later on kana kuri kunzi platform yedu kana ikakura, whereby kana uri single and searching
unongodzvanya panenge pakanzi swipe, obva watotanga kutoswipa mamwe maZimbabweans avo anenge ari single and searching. You can even use your own location otoona kutoti munharaunda maunenge muri munenge muine vamwe vanhu vanenge vari single and searching here zvekare. But I am asking for your help so that we can get this application through the testing stage. So if you want to help me, you can come to my inbox. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.